musangano muswa 1 June kuguvambwa gore rino. Ndakasvika mwanakomana wangu Gotwe anonzi Ngoni akagara pamba haana kuenda kumusangano wechirairo nekuda kuti aenda kubasa. Saka takasvika akagara tikatokurukura tikafara achibva ndinoda kukasika kurara mangwana ndichamukira kubasa. Tikati zvakanaka shamwari yake yange iri pana toperekedza kuenda kure. Adzoka arara mangwanani achakamuka akagogodza mbamandora achiti baba ndashoterwa nemari ndokumbira mundipowo mari yebhasi ndikamupa akabuda akaenda kubasa. Semwana aitanga basa nenguva dza6 o'clock mangwanani taitatsirawo kuti 8 inofanira kuchaya mwana adzoka apamba. 8 yakachaya manheru mwana asipo. Kuma past 8 ndikaedza foni yake ikanga isingaiti ndikatumira message tikana yadhilivhara ndoziva kuti foni yake yaori ndozomufona ndidziwe kuti ari kupi. Ndikaona 9 yachaya 10 yachaya ndobva ndafonera shamwari wake mwe waanoshanda naye ndikati ko muvhangeri vanhu vatanga basa na6 handenda kutanga kumunanga kuti ndibvunze kuti Ngoni aripi. Ndakati ko vanhu vatanga basa na6 kusvika nguva dzino muchiri kubasa here. Zvikanzi mufundisi ndakumba kare ndaendatorara. Ndikati Ngoni asati adzoka. Zvikanzi Ngoni nhasi atakumuona kubasa. Ndopakachitanga kurova hana yangu. Pesa apa ndaitona nehasha ndichipopota kuti angasvike nguva dzino asina kuya pamba anofunga kuti mwoyo isite takaisa pai. Saka ndakatanga kutorohwa nehana yava kuti kana mwana asina kusvika kubasa iye abva mangwana achienda kubasa chii chaitika. Saka ndakaedza kufonera kwese kwandaifunga kuti pamwe aendapo. Nekumwe kwandaindi nemakore sanambofona ndakafona ndichitsvaga mwana ndikamushayira. Ndokubva tarara takarara takagara ini namai vacho tichitambudzika kuti mwana aendepi. Kwaedza mangwanani ndatokugeza kuti ndongochienda kubasa ndonorevera kuti ndidzoke tore tikatsvage mwana tingamuwanirepi. Pakapinda foni namba itsva mufoni mangu ndobva ndapiwa foni ndobva ndadaira foni yayo zvikanzi baba ndini Ngoni ndiri pama1 ndoshona chayakashandisa kati ndiri pama1. Ndikati chii uri kupi. Ndakataura ndakakwiza izwi zvehasha uri kupi. Zvikanzi baba ndaudzwa kuti ndiri kwaMutare. Ndikati zvaita sei kuti ungori kwaMutare munhu akakwira achienda kubasa nezuro. Zvikanzi ndikakwira mota yematsotsi. Saka azouya kumba akamuti saka uri kudeirwa ndiri kuda mari tumirai mari pafoni yandafona nayo ndeyadhiraivha webhasi wandakumbira ndikufonere muise mari pafoni pake kuti ndigone kudzoka kuya kumba. Ndikati chipa dhiraivha foni ndobva ndataura nemutyari webhasi ndikamuti mwana wangu ndokumbira kuti umutakure ndosangana nemi pamunorhenga bhazi renyu ndokupai mari yenyu yamunoda yekutakura mwana wangu kudzoka naye kuno. Saka vazomutakura vadzoka naye ndakamutambira musi wa 3 pana 4th achiburuka mubhazi ndaive ini namai vake nemukoma wake waanotedzera akachema. Ndikati zvadii mwanangu. Zvikanzi baba nezuro ndakakwira mota diki Honda Fit yeblack yakauya ichisenobva kuna Second Road vachiti mbare 1 asara mbare 1 asara mbare 1 asara. Ndikati zvadakuda kundoka basa rege ndipinde. Ndapindamo ndakapedzisira kuziva ndichibuda pafirst gate chipinda muna masocha kubva Motor Force. Ndopa ndakapedzisira kuziva ndikatozoziva pandakamutswa kuma past 11 pakati pezuva vakatorwawo mapast 5 mangwanani akazomumutsa akamutswa kuma past 11 pakati peusiku ari paChristmas pass. Akaita zvekutoudzwa kuti panapa pauri paChristmas pass nokuti akamutswa nevakomana vaye vanogara mumastreets. Iye akauya akatakura zisaga akamumutsa kuti iwe ukuonekwa uri kurudeipa. Amuka akati no ndoda kuenda kubasa semunhu akakonsiriswa achifunga zvekuenda kubasa. Nazikubasa kubuka Harare. Zvikanzi shamwari kunoku uri kwaMutare panapa paChristmas pass. Ndo akazomubatsira kumutakura kuenda naye paroad yebhasi kwakumisa mabhasi kwakumisa mubhasi kuenda vakamupinza bhazi raenda Africa kuburuka kuenda muChristmas pass. Ndobva azokwidzwa rimwe mangwanani aakudzoka. Saka tamutora takaenda naye kuchipatara. Chinhu chikuru chandinonyanya kutenda pamberi paMwari haana kurohwa. Chavakangotora pari ifoni nechitupa. Zvimwe zvese zvaive nazvo hapana chavakamutorera. Asi chinhu chandinotenda ishoko raakabata rakataurwa nomuprista vachiti vakadzi
garai makasunga madhuku enyu mese mapikicha emutumwa mumadhuku, nekuti usatani huripo iko zvino hwanyanya kufamba. Iye mwana mukomana aigara anopfeka tuheti twechando tweuru, saka pese panenge akaisa pikicha yemutumwa mumusoro akapfeka neti.